kuuya kuchechi neupombwa unyoro. Upombwe unyoro vana muna matyira imi. Machema nei chaita kuti muuye nemkwasha nemwanasikana? Ndachema nemba yemwanasikana wangu nemkwasha wangu uyu. Haina kumira zvakanaka. Roverai maoko ambuya vauya nemkwasha. Chii chiri kunetsa pamarriage yako murume? Changa ndichichemera ndechekuti tiyananiswe nemudzimai wangu tuwirirane, asiye kutaura nemaboyfriend anenge achitextira matext. Saka makato nemamwe mazwi muri kuti makamubatira mameseji? Ndo zvakatoita kuti aende kumba kwawo pane mamwe matext acho. Saka vakati vatiri kumba kwanambuya uko? Vari kumba kwawo kutotera. Imi mama ndiri kuona matotanga 10 days kani? Hongu ndiri kuwanamatira vana ava ndatopa 10 days. Saka imimi kuvanamatira kwamuri kuita pane zvimwe here zvamuda kuti Mwari akuitirei kana kuti mune rimwe dambudziko here riseri vana ava ramuri kunamatira pama10 days enyu? Dambudziko randinaro nderevana ava imba yavo ndoda kuti imire zvayanga yakaita sepakutanga. Saka kureva kuti ma10 days aya ndo amuri kufokasana nawo? Amen. Varoverei maoko mufungo. Now, inini bamnini asikana makadi Tiripo makadiwa. Ichokwadi here chokunzi hanzi pane mameseji amuri kutextira nevanhu? Achisi chokwadi Prophet munhu wandaingoenda naye kuchikoro anonzi Kosi. Takadzidza tese kuchikoro saka ndiwa ndongotaurawo naye pamameseji. Kosi. Maitira waita Kosi aya kaya. Kosi. Cosmas. Now, hatingagone kupinda mugore ra2026 tisina kupa ma-spiritual spectacles. Hazviite. Mutorocheya. Murovere maoko mukomano. Let's go. Now, ndichakumbirawo kuti mundembera kuti cover me my Lord. Cover me my Lord. Sing. Tarisa hapa. Kana paine zvamaona ndoda kuti mundiudze kuti maonei. Prophet nguva yandakagara apa
ndaona mushini weBP mushini nemapirisi unomezhesa BP yeah. Nemapirisi akati wandei nechijira chinyoro choita like chinogezeswa mota chiwesi. Arore maoko ibviserewo chair. So kunonotsai kuti muwe kuno ndiani mama? Musikana. Okay. Wanonoka nei kuya kuservice? Munhu waMwari chandinonodza ndechekuti kwanga ndichirukwa kwanga kazarisa zisinga nditomira kuti vanhu vese vapere. Watorukwa? Hongu munhu waMwari. Murore maoko tunyu zvinyowani wena. Kwanga kazarisa? Hongu pamba pakazara vanhu vanga vakawandisa zisingaiti saka ndenda toita wekupesera. Saka ndisati ndazononodza mama kuti vatuye kuchecha. Mufano zonde kangokwenya ndebvu pane zviri kuitika. Now, zvekuti waonei toda kuti timbozvisiya. Riga timbogadzirisa nyaya musikanawo. Pana anodo here kuti angoya kuno kumberi. Ndingomuudza kuti aite something. Pane mudzimai here? Mudzimai. Mabva kupi? Norton Prophet. Avarore maoko all the way from Norton. Anoda zvinhu manja. Vamhanya kuuya kumberi. Amen. Ndizvo? Chokwadi Prophet. Okay. Okay. Ndokumbiroka kuti utambidza vabhegi rako. Vurai bhegi roro mama. Pinzai tione ruoko rwenyu muchitiradza kuti mune chii. Ifoni? Kwete, I think ndeche makeup. Makeup. My eyeshadow. Okay, batisai muridzi. Mune tawe onyoro. Mama, mira yenyu kuenda kumberi. Mukaramba muchibata mhino zvenyu. Ndokumbira kuti muise bhegi roro pasi. Moenda pane tepi yemvura yamunogeza maoko. Unoda kuti ndigadzirise marriage yako but ndoda kuti uteerere sezvandakukuudza. Totenda Prophet. Chijira chawaona ichi, chinyoro ichi, ndo chamunonodza, ndo kwamunonodza. Kureva kuti chijira ichi ndo chaatoshandisa kupukuta achiuya kuservice. Apedza kurukwa masikati kare wazi, ndobva wawirana kosi anova muri kunesana naye kuti let's hook up. Ndo vaita hook up. Ndobva mudzimai wako warohwa nakosi.
Saka kuona kungu uchiita chimushini cheBP ndiwo chabatwa neBP ukaramba uine munhu. Number 2, mapiritsi ese auri kuona ndiwo charwara nawo. Chaungo uchifunga kuti chiwesi. Handi ndo chijira chaona chofunga kuti chiwesi. Amen, Prophet. Iwewe kana uine zita rakafanira mwana wangu ndokurova unonzani? Ndonzi So mama, 10 days enyamuri kuti imba igadzirike. Kutaura chokwadi kana mama akatsanyira kuti uyu adzokere kumba. Ndizvo zvizvo. Iwewe handigone kuti ramba mukadzi nokuti ndiri mufundisi. Bada wangu uri munin'ina wangu. Ndatomuning'ina wenyu apa. Ndatomuning'ina wenyu apa. I love it. I love it. Manje ndakabvisa bhachi remufundisi ndokuzwa kuti muning'ina ka. Siyana nazvo zvinofira mahara. Amen yoyo. Prophet maita basa. But kana ndiri mufundisi nechiti imba ngaibatane mwana wamai. Asi kana ndiri mukoma sezvawakumbira ndiite mukoma. Ndiri kukutaurira kuti uyu munhu uyu chifambi chake chiri muropa. Ukaona munhu anototakura chijira kubva kumba. Hachina kunotengwa kakwavaenda chatobva kumba. Iwo wakaita nharo ndinochidhambanudza ichi. Tikaona tovana tuchiswima ipapa. Prophet ndiri kutoshamba. Hando wati wamfana wangu inogara pasi mfana. Ndana. Totenda. Ndinogara pasi mfana. Decision inenge iri yako. But yamukoma. Mama can imagine kuti 10 days enyo yakaya. Ndanyara baba. Ndanyara munhu waMwari. Ndandichitotsanyira imba yemwana wangu. Ndashaya kuti ndotarisa paini pane mukwasha. Ndapererwa baba. Handichazivi zvekuita. Vana. Ngoti maoko angu achada kuzonamatirawo. Handizivo ndingakutaurirei kuti chandingangokuudza chekuti mukomana wairi kukupedzera nguva. Izvozvizvi munoona chiri kurwadza pamwana wedu chekuti pavakanetsana nemurume abatirwa mameseji ndiye akabva ati ndoenda. Kuenda kwaakanga achiita akanga achitocreata room yekuti paChristmas pesa paonane mukomana neNew Year negore redzva onane mukomana. Ipapa handiti mukwasha anga ati mama towirirana kuti gore rineri mangwano kuswera mangwano totora nemhuri yake vodzokera. Ndozva mama wirirana mama. Ichokwadi munhu waMwari. Handizoziva kuti munin'ina achafunga sei but pakaipa. Pakaipa. Unonge uchiti ndanetsana nemunhu pamwe anoenda kumba kwavo kuti ambonyatsonofunga.
izvo anenge atoenda kumba kwavo kutonocreata room yekuonana nevanhu vake iwosipo. It's so sad. Hazvina kundiitira zvakanaka mwanangu. Handizive kuti uchaita sei, asi chandingangokuudza ndechekuti dai wasiyana nezvimwe zvinhu hazviiti. Kukutaurira chokwadi neuyu marriage hapasisina. Asi kuti kana ukanga wazowanirwawo nyasha ukapindawo mune imwe marriage chisiyana nazvo. Garai henyu pasi. Atorongedza chijira chake wena. Indiri ndaitongochisiya ipapo. Kuuya kuchechi neupombwa unyoro. Upombwe unyoro vana muna matyira imi. Muna matyira. Kuchechi kunotambira vese, but angatisazodaro. Kuchechi ngatikurespect chokwadi. Kochirasira kazvichira zvakoko. Uye akamimba yaMwari kako ndeme munhu wese. Upombwa unyoro.